Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. This is Zim Newsbeat TV, your favorite online television. Thank you for choosing us. Thank you for having faith in our programs, and we promise to put you first. Pano ndiyo patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana zvinosanganisira nyaya dzinotongwa kumatare edzimhosva emadzimambo, ma-community courts kunzvimbo dzakasiyana-siyana, uyewo zvakare ndipo patinokupaiwo matare emadzitateguru kana kuti emasvikiro apo vachiita nyaya dzavo. Tichizvitowo zvakare ndo patinokupaiwo vanhu vanobatsirwa muchitendero chakasiyana-siyana. Chamunongoita chitemi ndechekuti bata panhamba dziri kubuda pascreen apo kana mine nyaya yamunenge minayo. Izvi zvinoita kuti tigokwanisa kusvika kwamuri kana kuti tibatane tigotaura pamusoro penyaya idzodzo. Chamunongoita chete ndecheku like our Facebook page kana kufollowa, kungoklicka button rakanzi follow, kana kuti as well chamunokwanisa kuita ndechekujoina our WhatsApp group. Tine magroup 1, 2 and 3. Magroups imomo ndo matinoisa malinks munezenge muine mavideos ane nyaya dzatinenge taburitsa paYouTube channel. Nhasi ndina mukoma vandinavo, tatirega timbonzwawo nyaya yeupenyu hwavo. Muupenyu munoitika nyaya dzakasiyana-siyana. Mukoma, makadi zvenyu? Makadi ndiripo inini. Zita ndiani? Tatenda Makondo. Mukoma Tatenda. Kumushande kupi Mukoma Tatenda? Kumushande kwa Mutare. Kwa Mutare papi? Kwa Mutare kunonzi kwa Chigodora, Bema Valley Road. Oho. Kwa Edmund Chigodora. Exactly. Kwa Chief Zimunya. Kwa Chief Zimunya. Saka mukatopara mhosva Edmund wakaitadza obva kuendesa kwa Chief. Obva kuendesa kwa Chief Zimunya. Andiriga. No, that's fine. Mukoma, upenyu hwakamira sei? Upenyu wangu? Yes. Upenyu wangu ndakazvarwa namama wekwa Makondo. Baba wangu andowaziva. So from now ndine 31 years. Saka ndaingorarama ndichingokura. So ndakarerwa nagogo. Saka amai vamai. Amai vamai. Saka waingofarira zvekuenda kuchechi kuFM. Saka taingokura tingori muchechi tichingoraramawo. Saka mukukura manje pane mamwe maage ekuti unozombosvikawo pakutsvaga mari, zombodananawo nevasikana. Officially opinda apo neyakanyanya kuzoitawo ndizotsvaga kuzosvika pakuzobatsirwa. Ndakaenda kuBulawayo ndikashanda ndikatsvaga mari ndikakwanisa kutenga mota yangu. Takangoita tsauna yatisinodzwisa rinobatikana nadzo anodozvitsvaga kuti chii. Mota ikatoparara. Ndikabva kutengesa mota, mari yacho inovombobuda ine musoro. Pandabva kuBulawayo ndaenda kuChimanimani. Pandakasvika kuChimanimani, ndakutotanga kutodana nevasikana. Zvatopfurikidza, tingatoti zvatopfurikidza zvandava kutoita zvacho. Ndakutoti ndikadana uyu ndosiya, ndodana uyu ndosiya. Ndakazosvika pakudana neumweni musikana wandakabvodanana naye. Ainzi Sharon Yekapi nokuChimanimani. Tadanana nditori serious nemunhu, iye aritoratidza atori serious neni. Saka challenge yakaenda kuitika mukudanana kwedu manje. Iye aindiendera meno kwaindiendera edha kun'anga kana kuti kumaprofita handichazivi. Ndiri murima pepe ndikutsvaga mari, handina kana chinhu chandinombosiya. Tadanana. Nditori serious naye pepe. Ndakutoti ndauda kutonomuroora. Iye aroti iwo ndikuona sekuti udawo ndichiita. Saka iwo ita sei? Iwewe kana uchiti ndikati no handisidawo kuchita but ndiri kuronga because inini ndiri kuziya life yangu kuti iwewe hapana pekuti tingazombogara tese. Ndinenge ndichiziva kuti mama wangu akaroorwa kumweni hazvinonyatsa kuita. Saka inini ndichironga ndikuziva zvandiri kuita. Ndikanzi alright. Ndikati saka bata chii? Bata mari $300. Vanobatisa $300 iyai. Kwani munhu autodini? Apa tanga tichiita zveshopu.
katakishop katanga tichiita tingati tongogarisana pachishona tingati tanga murume nemukadzi mchichaya mapoto exactly ndo chokwadi changa chiri papapo but ini ndangasati ndaenda kune hama dzachona mbo ndaida kungosvika nemari ka1 straight iye abva adichi iye amenoti akafunge musi wa4 December iye amenoti akafunge before musi wa4 December muna November munobva atorongedza zvinhu ndandaenda kotsvaga mari kwamutare munobva atorongedza zvinhu zvake zvese kwakutenda kwakutonditiza ndakarwadziwa isinge but ana kuenda kororwa musi wacho ukabva aenda kwakaenda ndikati pamweni chi ndo zvaafunga dodaiso munobva atondifonera musi wa4 December handichakudi chichi akandituka anenge akatojusa about mari yakawanda vandituka usingaiti zvakatondishamisa kuti kochi ndautonoenda kunororwa ini handikafungidzira kuti kunyepa musi wa4 December musi wa5 December obva aenda kororwa musi wa6 ndobva ndaita zvekuti ndisvike pamba pacho nyangwe ndisingapazivi baba wacho wakaita hasha namai yacho handakabva wasvikira straight wakaita hasha nditoda pfuma yangu zvekuti warorwa handisina hangu basa nazvo ndangoda hangu pfuma yangu yakatora bodzi wakarongedza bhero rangu rebhusu randaida kutengesa kubulawayo kuti ndionewo kustarta sinzi ndatotengesa mota nechipi mari ndatoona kuti hapana ndakuda kutomuka kuti ndiite mari kwakurongedza bhero rebhusu zvese tikaweka zvinhu zvaizvo akatora zvinosvika ma700 pandasara nditori pazero wabereki wacho obva watoona kuti mwana wakashaisha but wabereki wacho amenoti wakafunge obva kuti mangwana achauya musikana tobva tamubvunza musikana wacho obva auya akubva atojamuka ndinombotora mari yako chichichi ndakaita stress ndakaita about 1 week hope dzichirambobata since my life handisati ndambosangana nesituation ndichichema usiku wese ndakarwadziwa zvekuti zvechokwadi ndakabva ndabvuma kuti waya wanoti wakadanana nemunhu wakazotomuona achifambapo kwasvika kwautomutema nedemo kwautoziurayaka ndakati wari right zvinoitika dai ipapapo ndisina kudzorwa newadzimu wangu ari pandirika zvechokwadi ndaitomutsvaga ndotomuuraya indobva ndatongozviura zviva zvapera but ipapapo handina kudaro ndakabva ndatongonyarara abereki wacho akati tokutema neBennet iwo hatombokuzivi mwana wadu wakarorwa kashaya zvekuita akautogara ndochidini kwautombodzoka kumbusha kwagara pandazoenda kubulawayo ndaendawo kukambani yemaChina yandadaidzwa nemafriend angu saka ndakazoenda kuita laki rekuti panga pasikabudi mari pabasa but panga paine wifi pawifi ndo pandakatanga kuchisecha kandoda kuti ndibatsirwe andakasecha nakawandisa pandachisangana nemi mukoma Robert tafuma nei muri kutaura pananyatsa kuona kuti ndoda kuti ndibatsirwe neapostle Monalita ndo anogona kubatsira dambudziko rangu ndakafara ndichisangana naApostle Monalita pandatoafonera pepe ndagona kutaura naApostle Monalita akandigamuchira zvakanaka patataurirana mari yatakataurirana mukuchema kwangu but takawirirana ndega ndatoona kuti ndo pane zambuko rangu ndo pandinoponera matakakubatsirwa ndobva watanga wandibatsira panga paine imwe challenge iripo yanga iri yekuti uyu musikana uyu wakandiudza kuti iwewe ndanzwa kwandafamba kunzi iwo haurori bewo une mhepo dzoinadzo dzawakaisirwa ndodzobatanidzwawo bhozi pakurara ndaigonorara kana ndakarara nemumwe musikana andisikazivi mukurara pandakabvobatanidzwawo nyaya dzacho noti dzakamira so but imi before musati mawaya kunoku makambozvitsvagawo here mushure menge musikana ati iwe ini kwandafamba kunonzwa kuti une mhepo dziri pauri ndakamboenda panenge pandakambosvika but munoziva mukufamba uku ukangoita doubt zvizonyatsi kuita wakangoitawo zvawakaita wakanditaurira kuti une mhepo dzainadzo dzawakaisirwa dzinoita kuti usarori zvinhu zvako zvisabude zvakanaka amai makambovataurira kuti amai ndine zvekundinetsa mukati meupenyu hwangu inini zvakamira sei ndakavataurira but amai manje vangoti iwo mhepo dzinongoitira iwo chete here muri kuzoona hawanyatsozvitora serious kanzvadzi kangu semother izvozvo zvikatori kuuniversity saka fichi vanenge vachiona kuti sei paita different yakadai so hawazvitori serious nyangwe ukataura saka unotoona kuti kunyatsozototaura navo kuita nyaya kunonetsa
but ndakabva taura kuti izvezvi ndakuenda kuHarare ndasangana na Apostle Monarita ndakaenda kuBulawayo saka ndo akondibatsira. Pane nyama taura yekuti baba wenyu amavazi amai makambogara pasi makura kaita nezvemamurume makabvunzera amai kuti amai inini hongu yakatambika asi dzinza rangu riri vanoti chinya pamusoro penyaya hawatauri zviri straight vanongoti ndakatizwawo zvakadai hawasanyatsodzojeka ine hasha manja handizonyatsozozvitsvaga still asi muchazvitsvaga ndichazvitsvaga handiti saka vari kwakumusha kwachikundorera mai zvinezvi handiti saka tichitaura pamataura kuti makaita accident yamusanyatsonzwisisika paipai chii chakaitika ipapo chokuti mega makazoti magara makana kuti apa kapa pane mutauro haisingori general accident inongoitikawo yekungoti nefriend yangu ndoyaitodriva mota ndandakagara kumashure tatori 3 trubva kunokuHarare hatata kuti toda kutostart business tichitengesa mafoni titori nestaff payapaya tiri kubva kunoku paodzi pane gonyeti rakangopinda murodi sekudriva kunoita matruck driver paya saka driver wangu wakatopanika payapaya before accident ndandatoti isai maseat belt pana giant mukadzi wataitamba naye ndini ndakatomuisira seat belt iroro ndo ndamuisira seat belt ndandiri kumashure tatiri 3 chete saka pakanzvenga gonyeti kudai obva enda kopinda mumakevhi epabus stop kudai so pasvika kopinda mumashure kwewish takabvomira newish yanga yakangomirawo paside peroad ndokuvhomira kwatakaita but zvekuti dai anga asina kuisa seat belt apa wanga wasikabudi wari tu ndokurarama kwatakaita hapana wakavhoita injury kana chii but ndakanyatsa kuona kuti it's not necessary wedziratinzwe right iyo nyaya yehombe nyaya yehombe ameno kuti madhewere vanozoti chii meno timbozi pango muri mudhewere nyaya yehombe yachayo ndiye maspiritual husband dambudziko iroro ndinoda kutenda zvikuru randakabatsiwa naApostle maspiritual wife tingati ndo rakatokonzeresa kuti nditoita murombo wekupedzisira mukurara ndaigona kutorara ndaitoti mukurara ndaigona kurara pandaitongorota ndichirara nemukadzi pamwe pacho ndaibvotoona ndatoproduce pamwe pacho ameno zvinenge zvichingoitika dambudziko iroro ndinoda kutenda zvikuru Apostle ipapapo akandibatsira pakandibatsira akandipa mvura akandipa munamato ndoda kutenda zvakabva zvamira ipapapo ndoda kutenda zvikuru dati mutsanangura pamaspiritual wives vamwe vanogona kuti kukura kana uchikura kazhinji zvinogona kungozi zvichiitika zvinhu zvakaita saizvozvo imimi pamanyatsanoti no iri dambudziko iri zvinenge zvichiitika every day munhu anouya munomuna achipinda here munozongona marara here munoona zvinonyatsoitika sei ipapo mukomatende right mukomatatenda zvinhu izvi zvinogona kujamba kana 2-3 days zvinoitika muhope manje unenge wakarara muhope unorota lese unorota kana kuti vamweni vasikana wanenge uchiziwawo zvinoita mhepo zvezvo haiwi direct inounza kana kuti vamweni vasikana wanenge uchiziwa wotoyerekana wakatorara nawo uzotopepuka paya wakatorara newanhu unozozviona manje mukuneta kwaunenge uchiita unozozviona kuti zvechokwadi panapa ndaishandiswa but unononoka kuzviona manje pekutanga uneiginowa plus futi imweni challenge yacho ndeyekuti unokanganwa wanokuita kuti ukanganwe hope seni wanondibira hope seni waindibira hope zvisingaiti waindibira hope because pandairota ndichitaurira vanhu kuti ndarota zvakadai soka pane kamwe kakungwara kandaizoita saka waitanga wandibira hope tichipedza apa mukomatatende pane mumwe mukadzi akambonditi hanzi spiritual husband hanzi inotonaka kukunda
husband chaiye imimi zvakamira sei ichokwadi sekuona kwako kanonyatsa kubvuma just because ndo zvinoita kuti usazotsvage zvakawanda hauzotsvagi zvakawanda unobva watosvika pakutokura ngoma 55 kana 60 years chokwadi waright vanenge vasikanyepi ndinotenda mukoma riri dambudziko guru manje asi unokosekazvehozi unokuchinakirwa riri dambudziko guru manje handiti ndatenda mukoma tatenda rikainobotaura naapostle tinzwe kuti matambudziko aya nemasigns and symptoms aya kana achiitika isusu tichaignore pamberi apo zvinovaka chii mukati meupenyu hwedu. Apostle makati zvenyu ndiri pangu mukoma Robert makadi mune munda here kuri kunaya kamazano timbonzwa chipane chiri kuitika muri kuti iyi hairime hanzi bumarutsva aiwa muchitumidza mazita so nguva ichifamba kurima tiri kurima matrakta ari kutoita basa but hatisati tadyara handiti because pana vamwe vanenge vachingochitumidza mazita akachinzi hai musarime inonzi aiwa zvichaitwi mazuva ano izvo handiti ndaitaura namukoma tatenda Apostle maererano neupenyu hwavo vachitaurawo kuti hapana chinhu chavaibata mukati meupenyu hwavo chakanga chine pundutso vakatenga kana mudziyo ingave motikari accident vakada kutanga kuita business zvinoparara vakada kuita relationship inobva yaparara asi zvakare mukati meupenyu hwavo vanotiwo vakanga vaine spiritual wife handiti zvinhu izvi sekutaura kwandiri kuita uchizvoona zvichiitika tingati zvinenge zvichibva kupi imhepo dzinenge dziripo here tingangogara tichingoti inini ndine munyama here zvinhu izvi zvichingoitika nekuti kune vamwe zvinenge zvisingaitika asi kwauri wewe zvichiitika right zvinhu zviri pakasiyana siyana mukoma Robert pakuti chinhu chespiritual wife kana spiritual husband chinodependa nemafambiro emunhu kutanga handiti iwewe mafambiro ako uri kufamba sei handitika zvisinei nekuti zvinhu zvaiitwa kana kuti waroyiwa mudzinza kana chii mafambiro ako notikada kutarisa kuna mukoma tatendawo handiti wataura kuti ndakangopindwa nemweya wekudanana nevasikana one after another handiti wakati ndakashaya kuti zvakubva kupi handiti right izvozvo zvimwe zvezvinhu zvokuti pane mweya wounenge wafuridzirwa handitika wokuti iwewe upenyu hwako huparare through kurara nevasikana vakasiyana siyana handiti saka chinhu ichocho chinonoumba mweya watinotiwo spiritual husband or spiritual wife inonoumbwa through kurara nevanhu vakasiyana siyana nokuti vanhu vaya wauri kurara navo hausi kuziva background yevanhu ivavo kuti mudzinza mavo hamuna mweya wengozi here mweya wezvikwambo haasitori mukadzi wechikwambo here uri kutorara naye handiti uyezve futi musikana uri kurara naye ane vanhu vangani vaamborara nawo kumashure handiti saka anogona kunge musikana uri kunosangana naye akarara nevarume kana kuti 5 ende varume vaya 5 vanewo kana kuti magirlfriends avari kusangana nawo kana kuti vakadzi vauri kusangana nawo saka mweya uya unenge waapa musikana wako iwewo paunonosangana naye unenge wakutongoitawo sekunge wakarara nevanhu wakarara nemusikana wako uya saka ipapo panokiretwa chimweya ichocho chechikwambo saka tichiti mweya wechikwambo chepabonde ichi chekurara nevanhu vakasiyana siyana chiri stubborn even kuchidzinga than chikwambo chakarombwa mudzinza mako iwewe handiti chikangoteketererwa pauri icho chinodzingika easily handiti nekukurumidza than chikwambo chakiretwa through kurara nevakadzi vakasiyana siyana ichocho chiri stubborn nekuti unenge waakudhila nemaspirits akawanda ari pamunhu one handiti anosanwa kunge achibva achiita sei achienda saka mweya iyi inouya nenzira dzakasiyana pano vanozvitsvagira
tiri kurara nevanhu vakasiyana siyana. Pane vanoita kuteketererwa mumadzinza mavo kuti mweya uyu ngauende pana ningi, mweya uyu ngauende pana tatenda, handiti ndopo uchashanda uri unga uri mweya wengozi. Chinozve mweya wechikwambo nokuti mweya wengozi unonge uchitokushandisa handiti iwewe pachako. Saka chinomira chachimweya chechikwambo futi. Saka mweya unenge wateketererwa pauri kuti ugare pauri. Kozoitawo imwe mweya yemaspiritual husband maspiritual wives iri kutorwa mumachechi nevanhu handiti kuti founder wechechi akaromba ane marombero akaita handiti marombero akaita zvikwambo zvake zvinozoda kunge zvichirara nevanhu vakasiyana siyana mukati mechechi yake. Saka vamwe vari kuinishietwa tiri kulewa mahenzi ikoko, munhu achitoti ndakuisa apa ndakuisa apa ndakuisa apa ndakuisa apa. Saka izvo ndokumwe kuri kubva futi mweya yezvikwambo iyoyo. Yes. Tinozoita sekutaura waita mukomatatene kuti vakabata pfuma hapana chainomba mukati meupenyu hwavo. Zvinenge zvichibva kupi izvozvo? Right. Nekuti dambudziko iri ndinogara ndakasangana nevanhu vakawanda vanotofona vachiti upenyu hwangu hwakamira matsanango rakaita mukomatatene ndoupenyu hwevanhu vakawanda. Mumwe anogona kutoudza kuti ndiri kana kuno kuSouth Africa ndane 10 years kana ndane 20 years chabuda hapana. Yes, that's true. Nyaya inoitika ndeyekuti iwewe waiswa mweya uyu handiti totarisa tomboti kune vanenge vachirararara nevanhu handitika mukada kuzvitarisisa kunenge kwabva mweya uyu handiti mumakingdom akasiyana siyana kokuti vamwe vanhu vanenge vachida kushandisa vanhukadzi handiti kuvashandisa mumakingdom avo kuti vange vachipfuma mabhizinesi vachiramba vachivhura mabhizinesi akasiyana siyana achiendera mberi. Iwe vanorara nemusikana iyeye akarara nemunhu akadaro handitika iwewe newe watoo mukati mazvo handiti newewo spiriti yako yatokejwa kupi kuya uko wakutoshanda futi kupi. Saka muchizoona kuti chaabata chinokuita kunge chaenda nemhepo handiti kunyange amboti but contract ndiri kuita iri kundibudisira mari yakawanda ndabva ndazotenga kana mota ndotenga stand. Paanongoibata mari mumaoko make panenge paungana maproblems hobo. Vamwe vanobva watofirwa zvokuti iye ndiye anosanwa wanga atori responsible kuti pane chese handiti kofini chinyi chikafu zvese handiti. Ende vamwe vanogona kutofirwa nehama yainayo kwaari angava ari diaspora ende anenge auda kuti mari iyaya inobva yaenda kupi inobva yaenda kuya. Saka zvinhu izvozvo pane maproblems evanhu vakawanda mukumarobert wokuti anototaura kuti aposto ininika unombotoraiti rufu haungarurambi but why zviri kuitika every time yandinobata mari handiti kuti pandinongobata mari ndatorongotoda kudai panotoitika chimwe chinhu chekuti mari iyoyo yese inobva yatiita sei yaenda. Ndokushanda kunenge kuchiita mweya wechikwambo ichocho chinenge chichikuita mukadzi kana chinenge chichikuita murume every day. Ndo mashandiro echinenge chiita hachisi kungokushandisa chete kurara newe asi it's a sign yekuti iwewe chako chese handiti wakurarama muuranda hwechinhu chousiri kuona hwechinhu chousingazivi chinenge chichitora zvese zvawashanda chinenge chichitora mablessings ako handiti. Saka ndo maoparetera anoita mweya uyu hachisi chinhu chakanaka. Ndambonzwa zvichitonzi hanzi zvinotonakidza vari kuvanhu vanotofona mukumarobota totaura sekutaura kwamaita kuti inini kana nditoita bonde nechispiritual husband zvinotondinakidza kutodarika ndakarara nemurume wangu kana kuti ndakarara nemukadzi wangu. Saka unenge waiswa upenyu hwako mukeji yekuti iwewe uchionese kuti izvi zvaakunakidza izvi kudarika zvinongofanana nevanoita masturbation handiti masturbation inokonzereswa futizve nemweya wezvikwambo zvinenge zvakawanda zvezvokuti kana kuti vanhukadzi anogona kutoti ndinongotofila kuti ndakatorara nemunhu ini but ndisingaoni munhu wacho. Pamwe ndinopedzera pane mukadzi akandidaro kuSouth Africa akati ndinopedzera ndatozozvisa chigunwe
kuti ndinyatsonzwe kunakidzwa kwakanaka handiti muri kuona ndo masturbation iyoyo. Even vakadzi vaya munoona kuti vanogara nemacucumber nematoyi wakutoshandiswa nemweya uya palevel yepamusoro chaiyo chaiyo yekuti wofungira kuti icucumber iri yekuti wofungira kuti chitoyi ichi but zvisirizvo handiti chitori chimweya chiri behind that. Tarisai kuti vanhu ivavo upenyu hwavo hausi upenyu hwakanaka mukada kuhutarisa handiti vanoita kunge pfungwa dzavo vanopenga vanoita kunge haanzwisisiki zvaari handiti zvaanonyatsoita chaizvo paupenyu hazvionekwi anenge achitoshandiswa. Saka mweya iwoyo wakangwara zvokuti wetiri kuti uri kugara mukati mevanhu ende vamwe wachiuakomodheta kuti zvitori nani hangu gara ndisina mukadzi ndiri kutonakidzwa kaini handiti muri kuzviona. Kune vamwe wokuti vari kushandiswa nemweya iyoyo chaiko pasocial media kuita basa rekuvhura vakadzi vaya vanoposta vakashama munhu otopedzera shungu dzese ipapo. Kune vakadzi vari kushandiswa futi through social media kuti varume vaya vemamasozi vechiwechi anopedza shungu ipapo. Saka kushandiswa kunenge kuchiitwa vanhu ikoko zvakachenjera nemweya yezvikwambo inouya nenzira dzakasiyana siyana. Ndosaka manzwa tatenda achitaura kuti pamwe pacho zvinotopfeka fesi yevasikana kana kuti musikana wawatombotaura naye kana kuti musikana waunoziva handiti musikana wawatomboda kuisa maziso kairi katatu akubva aunzwa kuhope handiti meaning zvikwambo zvinenge zvichifamba newe pese paunongo. Saka zvinotoona kuti okay amboda kutarisa musikana uya ndio atakupfeka fesi yake manero. Yes. But ndozva vamwe apostle vachiti mukoma dambudziko randiri kusangana naro even ndikaudza vabereki vangu havasumudze musoro. Hanzi vamwe vanogona kutongomuti namata achita kuti ndaane 20 years everyday ndichienda kuchechi everyday ndichimuka ndichinamata asi hapana chiri kuchinja. Asi vabereki vangu ndikangovaudza nyaya yekuti une upenyu hwanga wakadai kunzi haanamata haanamata vabereki vangu havasumudze musoro. Why zvichidaro? Right, chikonzero chikuru ndechekuti iwe wega unofanirwa kutoziva kuti hakuna chinamato chakadaro chekunzi kana kuti tinonamata isu hatifambi kana kuti namata handiti ibva waziva kuti problem yauri kusangana nayo iri kubva within your family iko kuvabereki ivavo ndivo vanenge vakatobata handiti vanenge vane zvikwambo zvavo because vari kuvabereki mukoma Robert wekuti vanoromba urombwa hwavo uko handiti then pamwe pavanozodzokera zvinhu zviya zviya zvaane manetsera azvaakuita vanogona kutoonza paakutoda kuti muchiteketerera mwana 1 kuitira zvinhu zvenyu zvisadonha zvirambe zvichienda mberi handiti mabhizinesi enyu asadonha aramba achiendepi mberi kubasa kuya murambe muri paposition yamuri musadhengurwe ipapo kana kuti kudzingwa basa murambe muri ipapo asi zvaakuda kuti muchipira mwana umwe chete handiti o 2 vamwe vari kubva wapira family yese kunzi vana venyu vese vavo vakangodaro chibva imatongodai kuitira kuti zvinhu zvenyu zvirambe zvichifamba handiti muri kuona. Yes. Saka ungabatsirike sei pasina mubereki uye zvakare sekutaura kwandaita munhu kuti anoti ndaane 20 years ndichinamata asi zvinhu zvangu hazvisi kuchinja. Saka one pakakuti vabereki ungavakonvinze sei kuti ubatane navo unobatsirwa kana kuti ungaende wega sei kunobatsirwa uye zvakare ndoda kuti mubata apa kuti uri kuramba uchingonzi namata asi hazvina shanduko mukati meupenyu hwako. Iri level ipi yaungasvike semunhu woti hongu kunamata ndikunamataka asi ndabvuma hapana chiri kushanduka regai nditsvage imwe nzira ingaita kuti ndibatsirwe. Right, 20 years mukoma Robert ka upenyu hwemunhu handiti dzakatowandisa iwe uchiona kuti zvinhu zvako hazvisi kufamba uri kurara uchiitwa mukadzi kana kuti murume handitika hapana chako chiri kuendeka woramba wakamira kuti pachabvuma vabereki handizvo iwewo paunongoona kuti aiwa zvinhu zvanyanya izvi handiti pane zvimwe zvinhu kuti unoshingirira gore rese wopinda zvemu 2 years uri kungoona kuti ndiri kunamata inini hapana pandiri kukanganisa kana pandiri kudii but zvinhu zviri kuoma wopinda pamwe wapinda mu 3 years uri kungoshinga
ndiri kunamata ndikudi uchitaura newabereki wako onai zviri kuitika izvi wongotaiwa ngatinamatei Mwari anotinzwa isu tinonamata isu handiti cherechedza mufambiro wabereki wako kuti varipo here pamutemo ine 10 nekuti mutemo ine 10 ndo kunamata kwacho ikoko tingataure mukoma Robert zvakawanda kana mumachechi umu vanhu vari kuswera vachibhombana vachiita sei ini ndinongomira pamutemo ine 10 uripo here iwe wacho kana even uri kutuka vamwe handiti uripo here pamutemo ine 10 tonoti vanhu vakawanda havapo asi ndo randinoti bhaibheri racho chete iroro mitemo ine 10 handiti saka iwe ukaona vabereki wako kuti pane zvaunotoona semwana kuti kana vanodai but vanoti vanonamata handiti vanodai but vanoti vanonamata saka kufamba kwaipei kuti tingobuda tifambe tione kuti chii chiri kukonzeresa maproblems endiri kusangana nawo hawadi handiti saka iwewo ndopaunokwanisa kubuda wega handiti kasemwana buda wega wombonozvinzwira handiti kakuti chii chiri kuitika paupenyu paupenyu hwako yes ndinonzwa vangu ikase kutsanangura vachita mukoma tatenda kuti ndine dambudziko rakadai upenyu hwanga hwakamira wakadai unogona kubva wanoverenga pamacomments paipe vonza achidzi namata zvinopera namata zvinopera namata zvinopera vanhu ava kutaura from experience kutaura here nekuti vamwe section yekukomenda vanotaura nyaya dzavanoziva here kana kuti kungotaurawo kungoti ndinofanira kunge ndichitaura pane here dambudziko ratinganyatsowirirana rekuti wega uri wanamata zvaramba oramba vanhu vachingokuti namata zvinopera unofanira kunamata munamata wakaita sei right mukoma Robert nyaya hatisanyeberani mukada kutarisai vanhu vanomhanya tumacommend section tokuti namata zvinopera zvakazodai vanhu iwo wakada kuvatarisisa mukoma Robert ndo nhubu dzekupedzisira handiti ndo masatanist handiti vanongoda kuzama kubuditsa kubvisa vanhu kuteedza gwara rakanaka handiti reupenyu rekuti wasunungurwe nekuti vamwe vacho ndo vatori part of makingdom etiri kutaura ari kukeja vanhu handiti upenyu hwavo wachimwaira vanhu maspiritual husband nemaspiritual wives saka vanomhanya kuti namata notonzwa kuti ukafamba uchanobuditsirwa chokwadi chese handitika kuti aiwa zvakamira zvakadai iwe gadzirisa upenyu hwako wakadai ndokuti unamatewo munamato unonzikwa uchinamatawo une mufaro kwete kunamata une kutambudzika nekushungurudzika nekugunun'una yes iwo vanhu vanonamata zvakaipa here kuti uende ngatiti kumatare echivanhu kunobvunzira kuti pane upenyu hwangu apa pakamira sei iwe uchinamata unenge watadza here kuverera woenda wonotsvaga chiri kukunetsa mukati meupenyu hwako wozodzokako wobatana nevamwe uchita sei uchinamata zvakaipa zvokutadzisa kuenda kudenga hazvikutadzisi izvozvo mukoma Robert inini ndinongoda kuti tarisai handizivi chiri kubata vanhu ava handitika because mukada kutarisa chaiko ndiri kubva ndatotaura pane mumwe muprofita apa handiti ane chechi yake hombe kana ndototaura zita because akataura zvakanaka kune vanhu vake handiti profeti makandiwa recently handiti vakaudza vanhu muchechi mavo kuti mushonga hauna kumboipa handitika kuti wewe waudzwa kuti mudzi uyu ndo unokurapa problem yako iyi then iwe wotanga kuti aiwa zvakaipa handibati mudzi uyu geza nawo handiti mhepo iri pauri ibve iwe wotaura kuti zvakaipa hapana chakamboipa nekuti simba riri pamudzi iwoyo nderamwari nekuti ndo vakasika chi mudzi iwoyo but ndakatoona vamwe vada kuisa tumacomments tokuti vari kuti uda kukorekta profeti ari kutonyatsokuudza kuti hapana ina otherwise ari kutokuudza ini parables otovanimi musare kuzviita vatsvene fambai mugadzirise maproblems ani enyu tosangana pachechi hanti murozvana because vanotoremerwawo profeti yova ane mathousands of people vanga apedza maproblems evanhu ava vari kutovaudza kuti fambai mugadzirise maproblems enyu tosangana pano pachechi hapana chakaipa kuti ndinopinda kuuefa handiti hapana chakaipa kuti inini kuchechi kwangu kuFM kuzayoja kuanglican handitika machechi handei kunosangana vanhu kutandara kuitira kuvigana
mangwana hatimbodi kunyeberana chinhu chinamato chiri pamba pako iwewe handiti nemhuri yako chiri mumwoyo mako iwewe mabasa auri kubata ndapi ari kufambirana here ne10 commandments dziya dziri mubhaibheri kana kuti uri kuenda wakadai 10 commandments dziri kuenda dzakadai handiti saka hapana chakamboipa kuti munhu uchinamata waona kuti zvinhu zvarema panapa wozodza kuti nini rega ndimbofamba handiti rega ndimbofamba ndimbonochibwose ndiri kunamata for example Chaiye ndofa ndakambotaura kumaprogramu ekumashure kuti inini ndakandiri one of maprayer warriors kuzayoja handiti but ndaibvunza maimufundisi every time kuti chichiri kuita kuti zvinhu zvangu zvisatambanuke inini nemanamatiro andiri kudi andiri kuita because ndiri kusvika pakugara pasi ndoti Mwari ndiudzei kana pane pandiri kukanganisa handiti rudo ndinaro handidi kuona wanotambudzika iwe ndinosacrifice zvishoma zvandinazvo aishe handiti ka ndiri munhu uyauya pane pokuti unozvitika wega mukumarobhati kuti aiwa ndiri mutsvene handiti right kunamata kwacho ndobva wandibvunza wakati muri kutaitsa here every month ndikati yes ndikati maresits angu ndinawo handiti every month ndotosacrifice kuti mumba ngamutosare musina hamo chichidya hedu nekabeji ndabvisa taito handiti ndikati inga munotoona kuti panapa pazvinhu zvese ndinomiramira handiti wakati zveshuwa nekuti zveshuwa pazvinhu zvese zvinotaurika macontribution emuchechi hapana pamunosara but I was still very very young by that time handiti ndokubva kuti aiwa chimborambai muchidaro muchitsanya muchidi toni ndaitsanya mukoma Robert muna zvokupedzisira unotsanya pakuti unopedzisira usina appetite yechikafu handiti wakungoti paipo unobreka unobreka paipai unotora kana kuti kaslice of bread cup of tea wati alright mangwana uri kumukirazve fasting uchienda wakadaro handiti but ndaiona kunge Mwari kusina because hapana pandakaona anza handiti ichiuya zvaitoita wese zvichiita wese zvichiita wese zvichiita wese kuzopedzisira ndakazoshamisika ndichiudzwa nevamwe mai elder kamwana kangu kane chiko kane 5 months mwana wangu ari kuita diarrhea taenda kwadokta tanopiwa zvimwe nemasolution ichi hazvisi kumira mai vaya mai elder andibva ndati mwana wangu wakavati chimwana chakasimba kudai kochi handiti wabva wamubata kuti nowa yake yakadi yakadonhera mukati tikati saka majesu noitwa sei handiti wakabva wati handidi kukunyebera mudikani ndiye munhu akatanga kundudza zvekutofamba kumaprofita akati handiri kunyepera mudikani unofirwa nemwana nokuti pamwe pauri kuya mumachechimo mune vanhu vane mishonga chinyi chichiwochiwa mwana iyeyu ndikana kuti ndinomupa mvura chinyi nemagrape water aya ataipa vana zvikanzi ito izvozviso rega ndikudirect pane ndibaba namai vavo vane chechi yavo vanoprofita wese murume nemukadzi ndikudirect uende ipapo unobatsirwe mwana uyu ndabva ndadzoka kumba ndaudza murume akati ngatitoendai tabva tadriver taenda kuya ndobva watosvika ukatoti mamuchafirwa nemwana zvakadai ndobva zvakambodiko wakangokwidza nowa iyaya bva wamitira munamata wakamufuridzira munamata bva wanditi endai munotenge fish oil kufamasi takanotenga fish oil necod liver oil handiti kufamasi ndobva wasvika wakainamatira wakati right munenge muchipa mwana teaspoon muchimudonhedzera papi panowa yake momudonhedzera nemumaziso kuitira zvinoonekwa nevana vanhu vanenge vachiona zvimwe zvinhu zvinotyisa right ndangoita zvomwana wangu akabva tongoita right ipapo saka woshora chii handiti watanzi handiendi kumuprofita akutadzira chii handiendi kun'anga akutadzira nokuti kun'anga kana kumuprofita uri kungosvika sematauro unoita kana kuna
profeti wako kana kuna mufundisi kuti ndine dambudziko rakati randinetsa handiti iye failed to deliver you handiti akunamatira akuleya mahenzi anointing water anointing oil handiti maoparetero mukoma Robert ndi anongosiyana handiti iwe uri kuleya mahenzi unozopa kana kuti anointing oil kana kuti anointing water inini ndine maitiro angu andinoita handiti izvo ndakazviudzwawo nemumwe muprofita mukuru kati chipo chiri mamuri musazombonyara because mukada kunyara kuti manje ndikaonekwa ndichioparisa ndakadai indiri apostle vanhu vanozoti hamusi kuraramira vanhu ende basa iri kairi hamusi matumwa imimi nemweya waMwari nevadzimu wenyu kuti muite basa iri handiti musunungure vanhu vanouya kwamuri vane matambudziko saka udzai vanhu chokwadi munhu akauya kana ane mudzimu muudze kuti iwe zviri kunetsa paune mudzimu usina kugadzira iwe uri kutuka mudzimu iwe dyidzana nemidzimu yako zvakanaka wonamata Mwari udzai vanhu chokwadi ende musateedzere zvokuti umwe ari kushandisa anointing oil kana anointing water imi zvamaudzwa handiti nemweya uri kufamba pamunhu ndo zvamuchaudza chi ndo zvamunobatsira nazvo ndo kuti muite matestimony but mukada kukopa hakuna testimony yemunoita saka ndo zvandikuzama kutaura panapa kuti vanhu vanotoudzwa mumachechi maumu nevatungamiriri voti imi ina handisi Mwari handiti ukanzi tsenga mudzi uyo upone utsenge ukanzi pinda bhavhiro ugeze nemushonga geza nemushonga iwoyo kana kuri kuti mhepo zvikunzi mhepo dziri pauri dzizorore dzibve but unoona munhu anoda kutsvagiza akuda kuisa mashoko mumuromo memunhu kuti aiwa profeti wanga achirevera kuti ukanozvipuwa pang'anga ndo pazvakaipa ina anombonzwa achitaura kudaro handi munozvana kuti kana kuti ukanozva wakati n'anga dzedzi paunopiwa mushonga iwe nen'anga isimba raMwari rakuponesa nekuti miti ndeyaMwari asi konaona kuti kana wazvitsvagira wega unenge uchiuziva here mushonga wacho vangani vanhu vanoziva mushonga panapa kuti uyo muti unorapa chakati uyo muti unorapa chakati handiti kutoenda kana kuti wotoenda unokonzauta ndine dambudziko rakati wozotopiwa kana kunyange kune vanotengesa chaiko mane maherbal shops kam unotosvika wotobvunza handiti kuti nai ndine problem yeBP ndine problem yechakati wotoudzwa kunzi uyo ndo mushonga uyo ndo mushonga weBP uyo ndo mushonga wechakati chamunoti chinokunetsai handiti unotoudzwa watobvunza pandakaona kuti mune vamwe wakanga wakutoti zvakatongoipa kana uri kunochitambidzwa nen'anga zvakatongoipa kana uri kunodii beta kana wazvitsvagira wega ungaenda musangomo ukazoziva kuti uyu unorapei tiri panyaya yeapostle munoona here kuti mubasa renyu sekutsanangura kwamuri kuita kuti vanhu vanozouya kuna apostle monalita vachiedza urwere kana kuti dambudziko rakomba pamwe dzimwe zvichida kana tichiti urwere anenge asvika kana kuti ana chiremba chaiyo kuchipatara vanenge vati endai nemunhu wenyu kumba ndopo wozoti vagara kunzi asi tadi kumbotiraya kana sekuru Robert kana apostle monalita munhu iyoyo achitika andofira ari munzira handiti kuti akanotosvika kuna sekuru kana kuna apostle chatochitunha zoti apostle anogona kuona kuti chitunha asi havangaudzi hama dzavo kuti munhu wenyu hapa vobva vaenda kumbaudzi zvipi apostle aya havabatsiri takangosvika takadzoka munhu edu akatofa kudhara asi munhu ane kana kuti 6 years achirwara hamuna mvira mambeta sei mamboenda iko sei kunhu kuri spiritual kwavada kuzonobatsirwa vanhu vachizoda kukuita selast resort right iyoyo nyaya yekuti ndingati kunyanyanya muZimbabwe muno pfungwa dzevazhinji muno muZimbabwe dzakakejwa nevarungu tingati hedu takatora nyika but tichiri pakutsikirirwa handiti nemadoctrine evarungu avakaunza vakaisa mumachechi handiti nemitemo yavakaisa handiti mukati menyika yedu ichiri kungotitsikirira handiti nanhasi nokuti you find kuti
munhu kana akapararira pane vanhu vetinoziva iso kuti vanogona kutanzi titsvage 30,000 US handiti nadokta handiti ka patoitwe zvoda kutoitwa kuti munhu wedu apone. Operation iyo inogona kuitwa ka ichitoitwa munhu obva afa the following day, but wabvisa 30,000 US handiti zviite iri n'anga kana kuti ari munhu muprofita azviita izvo zvokuti pabudiswa 30,000 hatitomboitauri pabudiswa kana kuti $500 kana kuti $1,000 vanotoita nguva chaidhimanda back handiti kuti nezuro makatiitira muna matoka munhu wedu abva afa nhasi handi muri kuzviona, but kuti wazvione kuti munhu uyu isusu kana kuti akanonoka kuenda nemunhu wedu kana kuti kuna apostol takanonoka kudai hawazvioni izvozvo vanongotarisa chite kuti hamena kuti kana kuti dai zvaita sei handiti pawauya nemunhu wavo. Ini ndakambozviita izvo, I think that was what 2019 kuna vanhu vakauya vakafana kubva kuMount Pleasant uko handiti apostol tine murwere chitatuko kwaitonaya zvokuti dhei racho iroro zvanzi tine murwere toda kuuyawo naye, saka hatisi kuzwa kuti kune queue here handiti tachikumbirwa kuti tichikopinda. Tikati aiwa kana mune murwere handiti varwere havatombopindi paqueue handiti munama kana mangosvika chete bva mangototaura kuti tisu tine murwere mobva matodii mova matopinda. Izvo wanga watoya nechitunha zvamamuchiri kutotaura izvozvizvi right. Wasvika paya wakatosvikawo kurelaxa wari mumota havasi kudzika kuti vati tauya nemunhu uya right. Inini ndindakatozoti vanhu ava havaziriwera vanhu vati ndewe kuMount Pleasant wane murwere handidi kuti wagarise nemurwere pana ndoda kuona state yake taakaita sei handiti wanodaidzwa paya uyai nemurwere murume wacho akauya handiti abati kana muchiri bhizi apostol pedza henyu vanhu tinozopinda su. Ndikati no ndoda kuona murwere wamauya naye kuti izvi murwere wacho nekufamba haachafambi akufamba wakatomubatirana. Wazoya paya vana sisi vacho Chaiye amenona tete hanzvadzi yemurume wauya wakamubatirana paya vane continental piru handiti right. Ini ndichingoona munhu uyu mweya waMwari wakanditi munhu yakutofa usatombomatendi ngaabve panapa izvozvi ngavabve pano nemunhu wavo handidi kuti usvibiswe ende izvozvo mukoma Robert ndichitanga basa iri ndozvinhu zvandakanamatira kutanga kuti handidi kufirwa nemunhu pamba pangu handidi kufirwa kana nemwana kana mumaoko mangu handidi. Saka ndakabva ndavati ndikati imi munhu uyu kuchipatara komadi kuenda nemunhu kuchipatara zvanzi ndo kwatanga tichienda naye pesapa problem ndei zvikanzi wanga wakatanga breast cancer wane zamu, saka wakandiudza kwawaitendera zvamuri kutaura izvi wachitenderera kwawaitenderera hameno wachidii nekuchipatara kwawaienda kwacho zamu rakasvika kutanga kudyika yabva yaenda kune rimwe zamu handiti zamu rimwe zvanzi papa mazamu ese hapasisini adyiwa ese. Saka kuchipatara wakatotiti chiendai nemunhu wenyu kumba anenge achingouya for chem wati saka nhasi wamukakana kutaura havasi kutaura saka imouya naye pala munhu asingachatauri ndinoitei pakadai. Ndikati kurumidzai waakuda kunonoka pa manje nini ngirozi dzangu dzimwe dziya dzehondo dzobva dzadzika senge kana dzakutoona kuti apa pane honda ndikati kurumidzai budai ndakangoti varume wamaoko varipo paprayer line ndikati kurumidzai vabatsire vanopinda mumota. Wapinda mumota wakuti hanzi mota yakuramba kustart ndikati pushai munhu kana achipara ngaaparire kunze kweyadhi yangu handiti pushai wabatsire kupusha mota wapusha mota kunze kweyadhi handiti but kunze kweyadhi ikoko vana baba wakawabatsira kupusha mota yakazostata handiti wakati wakadzi wangu wakutochema because havana kuzomuisa kusiti wanga wakamuradzika iyi kumberi wamuisa uku kuchipanu uku
ndokwazotomuradzika but ongo kutochema ndanzwa mocha achitoti atoshaika ndasaka ongoda tafire panapa tochitodaidza kamapurisa nokuti hapana kwaanenge akuenda handiti takufona mapurisa zvokufamba kunzi papo so munhu pakafirwa zvitonge munhu wanda ndiri kubatsira for a long time yete munhu aunzwa 2 seconds pana atofa handiti muri kuzona saka zvamuri kutaura izvozvo zviriko zvokuti vanhu anenge apedza nguva yakachinda uko ochizoda kuti munhu aparara ndopaakuda kuti ngatiendei tinoedza pane vamwe vanhu zvechiwa mukoma Robert wokuti anotaura kuti nhamba dzenyu apo 5 years ago ndinadzo mufona koma idi kuuya takazomboenda uko tikazomboenda kwakati saka mozoya mapa situation yekuti tine mari chaiyo kuti titenge zvinhu zviri kudikwa kuchisolva problem yenyu amona handiti muri kuzona saka variko vanhu vakadaro uyezve ndoda kudzoka ipapo pamataura pekuti vanhu wai vachida kuti iye munhu atonzi kuchipatara chitorai munhu wenyu but vanoda kuzoblema paya paaenda pavanhu maspiritual people handiti vozoda kutoblema kuti munhu wedu akabva azosvika akabva atofa handiti tangoenda naye 2 days but iwo atonzi munhu wenyu chitorai kuchipatara ndakazviona izvo mukoma Robert kuti vanhu pano panenge pachitaurwa chirungu chete handiti vanopa respect zvokuti vanopa respect zvisingaite ipapo ende vanopatya kubvadzokera vachinotaura nonsense kuti mari yedu yakaendera mahara yes vanopatya zvino isusu nenyaya yekuti maprogramu edu aya handiti mweya unenge wakatokudza kuti taura handitika nemutauro wemunyika mako uri dominant iwoyo kuti nyika izive itendeuke handiti ukatoisa kuchirungu vanhu vachakuti futi imimo muri kuti varungu zvakati but mutaura nechirungu maprogramu enyu handiti saka tichida kuti munhu anyatsonzwisise zvinhu zvatiri kuita sei zvatiri kuita plus kubible college takadzidziswa futi mukoma Robert kuti tarisa environment yauri 1 tarisa field yauri kufamba nayo kuti iri kuda here kuti utaure mabiblical language iri kuda here kuti unge uchitaura nechirungu iri kuda here kuti utaure ndebele kana kuti unosanwa kuti unge uchichuza kuti nzvimbo yandiri nechi ndinosanwa kutora language irimo iri dominant yacho ndo yandinosanwa kunge ndichishandisa handiti by so doing unopuna crowd yako zvakanaka handitika vanhu vanokuteerera unoteererwa nevanhu vakawanda handitika mukati menyika saka ndo zvatinenge tichiita izvozvo but izvi zvokufunga kuti vanogona kufunga kuti uku kumadoctors kuchi ndokwavanokwanisa kuti kana wanzi torai munhu wenyu kana kuti wabhadhariswa ma30,000 ikuku vanobva wanyarara kuti ndekwadoctor handiti akashandisa equipment yake ko inini zvinhu zvandakakushandisira I bought everything handina kuzvinonga handiti handisi kudzikisirwa naMwari zvetinoda kunyeperana zviya freely we were given so freely we give that's a lie because Bible iri handiti kutotenga mabhaibheri ese kutotenga izvozvi zvinezvura ndaidaro munhu naisei mabhaibheri aichitengeswa mwana wangu ati mama nditengereiwo chibhaibheri handiti rake rakufamba naro kuchikoro $20 handiti hausi kupiwa mahara saka ngatisanyeberani varungu waida kuzama kuda kuti munhu mutenge maagara akadzvanywa pasi handiti muri kuzvona saka vanhu vanongofunga kuti izvezvezvezve kune kutaura nechirungu kuti chidi vanotya kuti vanoti naimi munhu wedu akafa nezuro mabva kumuita opu saka mari takabvisiri makanga mati munhu anopona anoita right asi handiti inyaya yekuti munoti aiwa tiri kuda kutraya kusevha upenyu hwemunhu handiti maybe tikarega anogona kufa tozviblema futi tidai takangobvisa mari yacho mari inotsvaga imwe same applies nemaspiritual people handiti munenge muchizama munhu ari kurwara muri kuzama kuti munhu anogona kuita right ende zvishopo anogona kutoita right munhu handiti aitirwa zvaitwa atorapa munhu otopona otoita right but unoona vamwe vachida kurwadziwa because unoona wachifona inini mukoma Robert ndinobva ndataurira munhu musandiudze
zvokuti anzi makazoenda kwaningi mukanobhadhariswa 20,000 15,000 I don't want to hear that. Ndikoko akaona service yaikupai ichikodzera kuti akuti 20,000 handiti inini panapa ndikudawo $500 yangu ndipewo $500 yangu zvokuti chinyi takazotsotswa uko hamuna kutsotswa because makataurirwa matare enyu maudzwa mukabvisa mari yacho. Zvinofanana nokuti ipapapa hanti mumachechi imo mumahomba ari kwa mafai chechi hanti vanhu vanobvisa mari vamwe vanotengesa mota dzavo vamwe vanonosarenda mota kudai vamwe vanosarenda dzimba kudai haana kuti uya nemota yako angotaura iwe wega ndiwe wamhanya ukatora mota yako ukanodii saka ndosaka muchizoona kuti vanhu vaya kana vakaiswa kukoti anohwina nyaya yake kukoti vanhu vozoti wakatotenga nekuti wane mari wakatenga hapana chinonzi kutengwa paya because jaji anochitarisa kuti iwewe wakaitwa zvokutumirwa vanhu here naprofeta kuti izvozvizvi mota ngaitodhiraivhwe iuye kuchechi kana kuti profeti wakangotaura nyaya yawo muchechi kuti tirikuda thanksgiving indiri kumbodawo gore rino vanhu vanomboplejawo nedzimota nechine magifts mahombe iwe ubva wanotengesa wega unotsvaga ajenda anokuadvertisera mota imba yako handiti haasi profeti uya saka muona kuti zvimwe zvinhu vanhu muno muzimbabwe takadzidza kuda kudzikirisana stereki kana kuti ishungu dzekuti havana zvipo zvacho I don't know kuti vanoda kuti senge kuzvinhu zviri spiritual uku vanoda kuzvimhura stereki handiti but ukazoda kutarisa kuti munhu maanenge achiti akanobvisa mari hapana chinenge chakabuda ikoko handiti zvinofanana namai vamwe wakabvisa $15,000 kurehab handiti yemwana wavo wabvisa 15,000 iyaya kurehab aminoti akagara mwedzi mingani ikoko right wazoona kuti mwana nguva yake kuti achibve kuya still hapana zvakachinja handiti wachiona kuti njega nditanga kufamba nemwana wazodai wauya panapa mari vanenge vasina ka wazouya mweya wotaura paya me mwana zvakati uyu tatanga paya kushanda nemwana uya mwana uyu ato mavhoisi aimutomenda chinyi zvese zvapera handi mukona kupenga kwese kwaaiita kudii zvapera mwana anoma but wakabudisa 15,000 handiti but panapa unochiuya usina mari usina mari tochishandisa hedu tsitsi kuti ngatibatsire nekamari kashoma kachekako kauyiwa nako tione kutenga zvinhu zvokuti tishandise pamunhu uyu munhu kana achizotenda oita sei zvake ozotenda handiti saka zvinhu izvozvo vanhu kana tichitaura kuti sometimes zvimwe zvinhu zvetinofunga kuti zvinogona kuda zvinhu zvechirungu tora samari zvinenge zvisingambodi izvozvo pamwe zviri kungoda kuti ungonzi bika porridge idya porridge iyoyo 7 days what all right yes aditika tichipedza program yanhasi apostle tichitarisa upenyu hwamukomatendai kune mumwe munhu anzi wamukomatendai vachitsanangura upenyu hwavo naiyewo ari musame situation akabata mari hapana chainoshanda akatenga midziyo inongoparara akada kuti avake musha hapana chinobuda meseji yamungamupe zara nhasi kuti atsvage rubatsiro ndeyekuti chii ini ndongoda kutaura kuti munhu usagare ukangoona situation yaramba ichidzokorora pauri like izvozvo zvokuti uri kushanyirwa kana kuti nemaspiritual husband maspiritual wife zvikwambo izvi handiti zvechirume zvechikadzi zviri kuuya zvichikushandisa usiku ende upo unongoona watodaro dhei rako mangwana uchimuka uri kunoona zvinhu zvako zvisiri kukufambira zvakanaka handiti uri munhu anongoshoreka pese paunenge uri ibva watoziva kuti chinhu chiya chiri kukunakira wakarara chiya ipoison paupenyu hwako handiti mhanya ukurumidze kuwana vanokubatsira spiritually
hazvisi zvokuenda kwadokta izvi. Masturbation haisi yekwadokta. Kushanyirwa nezvikwambo zvechirume zvichikadzi wakarara zvichiita bonde newe, kana zvimhuka zvinouya zvisi kuita bonde newe, ibva waziva kuti izvozvo hazvisi zvekwa medical doctor. Izvozvo zvinotoda kuti usike spiritual help, handitika wobatsirwa zvakanaka. Urwere humo ndo tinoti aiwa endai kuzvipatara, endai. Kana inini panapa ndoti munhu akaachita ari kurwara, makaenda kuchipatara here? Handiti ndo zvandinotanga kubvunza izvozvo, makaenda kwadokta here? Munhu uzoti ndakaenda ndadzokera zvizvi, kana kuti nditori nematabletsi handinawo but hazisi kuchinja, then uko kuchizorapawo maziro edu etinenge tichiita pakurapa munhu, kubatsirana paurwere. Kuti kwadokta chii unofanira nevanhu vanouchikwa vaya, unobvunza wakaenda kwagynecologists here wakadii, nokuti mune muchida kubatsirana. Handiti pane mamwe situation unoona kuti anoda kuti tibatsirane nemadoctors nemanesi, handiti zvofambirana zvakanaka. Aiwa, maita basa. Mazvinzwira, usapedze nguva nemari nezvinhu zvauri kuona kuti wazama kwemakore akawanda asi hapana chiri kubuda. Zvinhu zviri spiritual zvinopedzwa nezvinhu zviri spiritual. Hongu, kune vakawanda vakaenda kuzvipatara vakanopora, kunewo vakaenda kuchipatara vakanofa. Ndosaka zvipatara zvine mochari. Mochari inoreva kuti unogona kufa uri kuchipatara ipapo. Kune vakawanda vakaenda kunobatsirwa nanaapostoli nemaprofetsi, zvinhu zvavo zvakafamba, vamwe zvakarambawo, asi chiripo chete ndechekuti havana mochari. Kune vakaenda kumatare, ana sekuru, ana mbuya vanobatsirawo zvakare, vakapona. Kune vakaenda vakasapora, asi mutsauko uripo ndewekuti havana mochari. Asi kutenda kwako iwewe kunogona kukubatsira kuti uyambuke pazambuko raunenge uinaro. Ngatisangane mune mamwe maprograms. For now, bye bye. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.